Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu tadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Yangu confession yakamira sekudai so: ndauyawo pano kuti ndinge tichizoreururawo kuti inini neimwe hanzvadzi yangu iyo inonditevera takasungirawo chiraramo cheimwewo cousin sister yedu. Zvakaitika mukomanashi ndezvekudai so: tose taingoshanda zvedu panzvimbo 1, but out of nowhere hanzvadzi yangu uyu mwana wekwabamunini akabva angotanga kungoita mari. Zviri zvinhu zvekutoti zvakabva zvatotishamisawo kuti ko munhu tinoshanda tose uye mari dzatinowana dzose dzakadhakwa, but mari dzake dziri kubva nepiko. Ndo patakabva tazofind out kuti ainge ava nekabusiness kake ako kaainge achipusha kaside hustle. Takabva tati ko iwe tiudzewo ka kumukoto kwacho kwauri kuwana zvinhu zvako izvi, but munhu akabva aita nharo. Iye ainge achingoti ndipei mari ndinge ndichinokuhodhirai imimi. So mukoma takabva tazomupa mari because iye ainge akawana mukoto kumwe kwainge kuchibuda mabuckets, ma25 liter buckets ewashing powder. Takabva tazounganidza mari inini nehanzvadzi yangu ndokubva tamupa mari. Takamupa mari yainge ichikwana iyo kuita 4,000 rands. Iye akati ainge aine yakewo mari yaainge ainawo achida kuhodhawo washing powder iyoyo, ndokubva angoti ainge abatanidza mari iyi. Asi munongozivawo kuti ka zvinhu zvinenge zviine zvimadhiri mukati. Saka iwo mawashing powder edu awa akati ari munzira achienda kuZim, ndo patakabva tazonzwa zvichinzi hanzi murodhi uyu driver ainge akatorerwa mamwe mabuckets nemapurisa. Saka stock yedu yakazosvika kumusha uko yakashota. Zvino takabva tazotaura navahanzvadzi vangu ava, ndikabva ndati since imimi matova nenguva muchingoita business iri plus zvimaprofit matova nazvo, ko madii mangotisimudzirawo isusu, because ivo vainge vachiti mabuckets acho ari kunzi akatorwa. Inini pamabuckets apa ndakangotorerwa rangu bucket 1, saka imimi ndimi mune mabuckets akawanda akatorwa. Since mabuckets awa tainge takashandisa madifferent colors, kuti umwe oshandisa macolors only ered mumwe eyellow, then ivo sisi vangu ava vainge vakashandisa mabuckets ewhite. Saka mapurisa vakangotora pamabuckets eyellow nemamwe mabuckets ered ainge ari ehanzvadzi yangu uyo wandakazofamba naye tichida kusungira sisi vangu ava chiraramo. Saka sisi vakabva vazoramba kuti tinge tichingoshare the losses. Inini nasisi vangu ava takabva taita loss mukoma. On my side ndakazoti ndava kuda kuhodha zvekare, vadzimai vakabva vasunga play, vakabva vati already takatoita loss, saka there is no need yekuti tirambe tichingoita loss. Zvinhu zvenyu izvi zvine loss mukati, siyanai nazvo tingoita zvekushanda. Ukuwo hanzvadzi yangu ainge asungirwawo play nemukwasha, since ainge akatoita zvekutokwereteswa mari nemukwasha. Apa mukwasha ainge ava kuchinga manje achiti mari yacho iyo yandakashandisa imari yainge itori yekukwereta, saka ainge ava kutobhadhara mari double kuna namachonisa. Saka takabva tangostaka ndokubva tasiyana nebusiness. Pasina kana nguva takabva tatonzwa zvichitonzi hanzvadzi yangu uyu ainge atotenga motikari munhu ndokubva atobuda mulocation ava kutogara kune imwe nzvimbo, ende akabva asarudza nzvimbo iya yekuti inenge iri kure nevamwe zvekuti hamungangomushanyire pose pamunenge mangonzwa kuda kumushanyira. Pafoni ainge ava kusabatika, waiti kana ukamukumbirawo kana zvimari pafoni munhu aibva atokupa mamwe maexcuses ekutoti wega waitoona kutoti panapa munhu uyu haasisina kana dhiri newe kuzonosvika. Inini ndichizongoudzawo vana vaamai vangu kuti munhu uyu ngatisiyanei naye, because painge pava kubuda mashoko, mamwe mashoko awo ainge achibva nekumusha uko. Ivo amai nini ndo vainge vava kuti mwana wangu kujoni uko ndanzwa kuti muri kungogara muchingomuudza mashoko nekuda kwestoku yenyu iyo yakabiwa. Zvandichaita ndezvekuti ndichatengesa chimombe changu ndobva ndakupai mari. Ndikati mama hazvisina kana basa, but vakabva vatengesa mombe, vakabva vaenda vakabva vazonopa amai vangu mari. But amai ndainge ndakavaudza kuti musagamuchira mari iyoyo nekuti hazvina kana basa, but ivo amai nini hanzi vakangoenda
vakanoti kuna amai, mari yenyu iyi iri kunetserwa mwana wangu, zvichinzi iye akaita dhiri nemapurisa, ndokubva vana venyu vatorerwawo stoku yavo paroad block. Saka mari yacho iyi I hope kuti vachashandisa mari iyi kuti vange vachihodha patsva, kuitira kuti vasaramba vachingoti mwana wangu ndiye akakonzeresa kuti vasakwanisa kuita business iri rekutengesa washing powder. But amai vakabva vangoti mirai ndimufonere mukomana, ndokubva vandifonera pai ndikabva ndati mainini izvi zvamatoita izvi zvinenge zvakuita sekunge sehama hatichawirirani. Inini sisi kunoka handina kana dambudziko navo, but ivo sisi ndo vakutoita sekunge vari kutongozvibvisawo kwatiri, havasisinei nesu. Avainini vakabva vati inini handiswere ndichimirira matakanyanya akadaro. Hanzi ivo amainini vakabva vangotora mari iyo yavainge vatengesa mombe yavo, hanzi vakabva vazongotora chitina ndokubva vangosiya vakaitsiga nechitina, vakabva vati kana musingaidi ichazongonhongwawo, but inini ndauya ndikakupai mari. Mama vakabva vazongotora mari iya but ndainge ndisingadi kuti vaitore mari iyi. Ndo pakabva ruvengo rwacho rwose ipapo. Zvino takazoti tadzokera kumusha sevanhu vainge vangogarawo vachingotaura nezvayo nyaya iyi, sisi aka kanzvadzi kangu aka, sisi ndo vakabva vazoti taifanira kuti tinge tichimbodzifambira mhani nyaya idzi kuti tinyatsokunzwa kuti ivo sisi vedu ava vakuru vekuJoni cousin sister what was going on. Ko mari dzose idzi vainge vachidziwana kupi? Mukunofamba munongozivawo kuti kana ukafamba uchizviudza kuti nhingi ndiye muroyi wangu zveshuwa, unoti uchinosvika ikoko unobva watoudzwa kutoti munhu iyeye waunenge uchifungidzira kuti ndiye muroyi wako zveshuwa anenge ari iye muroyi wako zvemashuwa-shuwa. Ndakarwadziwa mukoma ndikasvika pakuchema. Inini nehanzvadzi yangu takachema zvisingaiti, tikati zvino nhai madzibaba toita sei, because munhu uyu zvinoreva kuti paya patakamupa mari, because madzibaba ivavo vakati munhu uyu zvaakaita ndezvekuti pamakamupa mari ane imwe n'anga yake muJoburg imomo iyo yaakaenda iri n'anga iyoyo, ndokubva anosiya mari yenyu. Iye akabva azoenda akanowithdrawa mari, ndokubva azoenda akanohodha mari yenyu iyoyo achiri nayo muhandbag make mari iyoyo, ende ndo yaanoshandisa mari iyi kuti ange achiita mari nemi. Business iri dai kwanga kuri kunzi dai zvinhu zvenyu zvakasvika kana nhasi uno mungadai makatotenga motikari. Ndikati shuwa madzibaba munoreva kuti ndikadai ndava kutofambawo nemotikari? Madzibaba vaya vakabva vati hongu ndo zvandiri kurakidzwa pamweya izvozvo kuti baba mukadai makatotenga motikari imi, but nekuda kweundyire hwakaitwa nehanzvadzi yenyu, hanzvadzi yenyu yakatogara yatorakidzwawo nen'anga yayo pagirazi, n'anga yekuMalawi iriko kuJoburg ikoko, kuti vanhu ava ndo vane zvipo zvekuita mari, saka iwewe chivabira mari dzavo. Saka ndakabva ndarwadziwa nazvo ndikabva ndati zvino madzibaba toita sei? Madzibaba vakabva vati hazvinetse, but ndiri ndoga handizvigoni. Madzibaba ava vakabva vati vainge vachida mombe 2 nembudzi 2 zvekare nehuku, nekuti vanenge vaine umwe wavo uyo wavanenge vachishandidzana naye. Ndakabva ndaita sacrifice since iye hanzvadzi yangu uyu mudiki iye pamba pake asinawo mombe, ndiye akabva azouya nembudzi nehuku. Inini ndokubva ndaburitsa mombe 2 mudanga, tikabva taenda kuya tikabva tapa madzibaba vaya mombe, mbudzi zvekare nehuku. Madzibaba vaya vakabva vazotanga kuita zvinhu zvavo. Aiwa madzibaba vakaita zvinhu zvavo ndokubva tazopiwa chidhori. Takanzi chidhori ichi taifanira kuti tinge tichichitumidza zita rasisi vedu, saka isu chidhori ichi takabva tangochiti Fadzi, not a real name. Saka pose apo patinenge tichida kuti ivo sisi vedu ava vange vachisangana nemabad luck mumabusinesses avo, zvekare nekuvasungira chiraramo kuti vangoshandira pasina, zvekuti vanongoramba vachingoshanda asi at the end of the day vasingaoni kuti mari yacho iyo yavanenge vachiita mari yacho iri kuenda nekupi. Saka chidhori ichi takati tachipiwa, ndokubva ndazvoudza hanzvadzi yangu diki ndikati since iwewe uri munhukadzi, iwewe chichengeta chidhori ichi, because inini kana ndikaenda nacho amai guru vako unovaziva, munhu wekuti anongogara achingogwedebudza pasina kana mazuva. Chidhori ichi chinenge chatoonekwa apa. Takanzi chidhori ichi hachifaniri kuti chinge chichibatwa neumwe munhu kunze kwako neni chete. Saka hanzvadzi yangu uyu ndiye anogara nacho chidhori ichi. Iye akangonditi chidhori ichi ndinochigarisa kuseri kwefiriji, kwekuti murume wacho
haambofi akafunga nezvekumbotarirako kuseri kwefiriji ikoko. Saka chidhori ichi zvandinoitawo sometimes kana ndiinewo zvandinenge ndichida ndinongotaimira paya mukwasha kana asipo, kana kutoti inini ndinorovha zvekare nehanzvadzi yangu inobva yarovha, ndinobva ndaenda kumba kwake tobva tazotanga kuita mhiko dzedu dzatinoita. Nguva zhinji hatiite mhiko dzekuti dzinoshamisira, kungotaura like mazwi ekuti iwe fadzi nhasi unofanira kuti unge uchimbotorerwa mari mhani nematsotsi, kana kungoti iwe fadzi nhasi unofanira kuti unge uchimbotorerwa mari nemapurisa. Saka nerimwe zuva akati achienda kunohodha nyama kumeat and chicken, akati achinopaka motikari yake painge paine mbavha mbiri, imwe yainge iri kuseri kudriver seat, then umwe wacho aingoita sekunge munhu ari kutongozvifambira, then uya ainge ari kudriver seat akangoti uyo achingoburuka ndokubva ati sistran, iye akabva ati ko chii chaitika, akabva anzi ko sistran, ko muri kufamba nevhiri rakaponja 1. Saka iye paakaburuka achinzi huyai muone, akangosiya handbag mafoni arimo mumotikari. Uya uyo aingoita sekunge ainge achifamba akabva angonovhura door ndokubva atora handbag nemafoni akabva atiza. Apa sisi vainge vaine 10,000 rands yavainge vainayo mumotikari. Takati tanzwa nyaya iyi tikabva taona kuti zveshuwa chidhori ichi chinoshanda, saka tinogara tichingochishandisa chidhori ichi like ipapapa kana tiine maback to school edu atinenge tiinawo, tinongotora chidhori chiya tobva tati nhaiwe fadzi, ko hauzvizivi here kuti yava back to school ko ndiri kudawo kamari, nhai fadzi hanzvadzi yangu ndipewo kamari nditengerewo vana zvinhu zveback to school. Saka iye side rake let's say kana aine kana 2,000 kana 4,000 inenge iri mumba, mari iyoyo inongonyangarika, but mari iyi mukoma hamene kuti chii chinomboitika, inini ndinozongokaruka ndava nayo mari iyi. Saka mari iyi pose patinozongokaruka tava nayo musamba dzedu, hanzvadzi yangu iye on her side kana kuri kunzi mari inenge yabiwa nechidhori ichi ichibirwa sisi vedu ava, kana iri 4 inini ndinozongowana ndava ne2 muhomwe mangu, then hanzvadzi yangu inenge yavawo ne2 muhomwe mangu. Saka sekuru vaya vakangotiudza kuti no matter what zvamunenge maudza chidhori ndo zvamunofanira kuti munge muchizoita, like ipapapa kana paine maback to school, kana tikati fadzi tipewo mari dzemaback to school, mari iyoyo haifaniri kuti inge ichishanda zvimwe zvinhu, but inofanira kuti inge ichingoshanda zvinhu zveback to school. Pari zvino mukoma, vana vangu kumusha uko vanongopfeka hembe it's either dzemustudio kana kuti dzemuteke town, because pose patinenge tichingodawo kungoti tinge tichitengera vana hembe tinongotaura nacho chidhori ichi. Handichazivi kuti ndakapedzera kupinda mupepu rini, vana vangu vanongopfeka hembe dzinodhura nekuda kwechidhori ichi chedu chatakapiwa. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvimwe zvacho zvinotyisa akomana, hanzi tine chidhori chedu icho chatinongoti fadzi. Saka ndazongochinja zita rehanzvadzi yavo, vakati ivo ndaita mistake apo ndataura zita rehanzvadzi yangu, saka chinjai zita. Hanzi ndinongoti fadzi, yava nguva ye-back to school, then hanzvadzi yacho on her side anobva arasa mari iya yobva yatongoapia muhomwe mamukoma vedu ava nehanzvadzi yavo, vobva vatoita zviya zvavanenge vataurirana nechidhori chavo, vobva vatotengera vana vavo zvinhu zveback to school. Hanzi vana vangu mukoma nashipari zvino havachatombozivi kuti vakapedzisira kupfeka hembe dzekupepu rini, vanongopfeka hembe hanzi dzemustudio nemuteke town. Akomana ka vanhu vari kubata. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, hanzi makadi zvenyu mukoma nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu, ndinokumbirawo
kuti mundipostere nyaya iyi. It is giving me a lot of sleepless nights. Bamukuru vakauya kwandiri ndokubva vandikumbira ruregerero. Saka bamukuru zvaizvezvi vakandipromisa kuti vachanditengerawo iPhone. Isusu tigere kuno kunyika yevatorwa. Zvakaitika mukomana achi ndezvekuti ndakangoti ndichingobva kubasa, then I drove ndichidarika nekumba kwavo bamukuru, and I never thought kuti kuti bamukuru vanenge vari kokumba. I thought kuti maid ndiye anenge ari kokumba zvekare nevana, but ndakati ndichisvika pamba, odd enough painge pari very quiet. Then pandakazongopinda mumba mukoma ndokubva ndazonzwa masounds ainge achibva kuspare bedroom kwamaid. Ndakati ndichinovhura door, zvinhu zvandakaona imomo zvakandirovesa nehana, because iye maid was on top of bamukuru vainge vachitoita bonde. Ivo bamukuru pavakazviona kuti ndainge ndavaona, vakabva vamupushira kuside ndokubva vaburuka pamubhedha vachimhanya, vakabva vauya vakandibata vakapfugama vakati, mainini please musataura zvinhu izvi zvamaona. So I don't know kuti ndoita sei. Bamukuru ava, he has treated us very well. Mukoma dai vanga vasiri bamukuru ava, I'm sure kuti mama vangu vangadai vakashaika, but bamukuru vakaita sacrifice yekuti mama vangu vange vachienda kunorapwa kuIndia uko. Mama vangu vane dambudziko remwoyo, but now she is even able to exercise, kutoendawo kuma exercise kuma gym because vakazonoitwa operation. So bamukuru vakabva vangoti, remember all the good things that I have done for your family as well as for you. Kana neni mukoma kuti ndinge ndichizosvika pandiri panapa muzuva ranhasi, it is because of bamukuru. Even murume akazondiroora atoriwo friend yavo bamukuru. So I don't know what am I supposed to do. Murume wangu handina kana kumbogara ndakamuudza. Saka bamukuru vakangonditi, mainini, I am going to give you a present. Vakanditi ndichakutengerai iPhone, just tell me which one do you want. Saka handizivi, pose ava ndanga ndiri kungoshandisa zvangu iPhone 11. Saka ivo vari kunditi, I will get you the latest one, please advise me. Hey, zvakangoma hazvo veduwe. Maybe tingangoiti selling my brother-in-law's secret for an iPhone. Hey, pakaipa. Please ngativabatsirei mainini ava mucomment section. Kana wanga uri iwewe, what do you do? Unoudza sisi vako here? Unoita sei? Apa worst of all, murume wako is friend, if a best friend ya bamukuru. So what do you do? And ndinotya kuti kana ndikataura, maybe mumba mangu ndinozoshaya peace, because bamukuru nemurume wangu, they are like buddies. Vantaunge mukomana nemunen'ena. Hey, pakaipa.